Kune vanhu vari kutaura zvinhu zvekunyepa because ivo zvavanenge vachida, vanenge vachida maviews, vanenge vachida mari, vanenge vachida mafollowers. Handiti ini ndiri pano paground, ndiri kuno kuZimbabwe, ndiri kuona zvese zviri kuitika. So pane dzimwe nhema dzaitaurwa nevanhu kuti kuZimbabwe kwakadai kwakadai kwakadai. Guys, musanyeperwa, musanyeperwa. Ini ndini ndakuda kukuudzai chokwadi. Guys, kuZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka. KuZimbabwe kunotsvakwa mari. Vanhu havasi kurara kuZimbabwe. 3 o'clock vanhu vanenge vatomuka vakutoenda kumabasa vachitsvaka raramo. Handiti? So muno muZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka guys. Vanhu vari kutsvaka kuti vangararama sei. Kune vari kuita korokoza. Ini ndiri kuno kumasvingo kumashava ndokwandiri. So ndiri kuona zvizhinji. But kwese kunana Harare takatombosvika kuneko tichipfuura tichimboona zvakamira sei. Zvinhu ndezvimwe chete. Kune vari kuita korokoza, vari kutsvaka mari nekorokoza. Danida, I think mese munoiziva. Kune vanoita kuno maina Chrome kunoku. Handiti? So kune vanoenda Chrome vari kutsvaka mari neChrome. Handiti? Because maChina akavhura mamains akawanda. So vanhu vanenge vachienda mumamaini eChrome vachitsvaka raramo. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vari kutsvaka mari. Right? Kwozoita kune vamwe futi vari kuita maproject ehuku. Guys, maproject ehuku ari kuitisa vanhu mari. But haungosviki uchitoti ndoda kuita project yehuku. Kune vatori nemakastoma avo kudhara. Saka iwewe unofanira kutokureetawo makastoma ako kuti uite mari, kuti huku dzako dzitengwe. Kwozoita vanotengesa machicken cuts, macuts ehuka yaya. Vanototengesa $, vachitoita mari. Vanhu vakawanda vari kutoita mari nemachicken cuts. Handisi kuda kunyepera, vari kuita mari nemachicken cuts. But kuita mari kwavari kuita ikoko hazvirevi kuti iwewe uri kudiaspora pauchasvika muno muZimbabwe zvinhu zvichasvika zvichitongoflowa. Aiwa, hazvifambe seizvozvo. Vanhu vari kutotambura, vari kutsvaka raramo. Right, kune vamwe vari kuita maproject embudzi. Vanhu vari kutengesa mbudzi, vanhu vari kuita mbudzi dzenyama vachitoita mari. Handiti? Kwozoita vamwe vari mufarming. Right? Vamwe vari kutengesa matomatisi, vamwe vari kuita zvemaonyeni. Vanhu vari kuita zvakawanda. But hazvirevi kuti zvinhu zvakapfava. Vanhu vari kungotsvaka raramo. Kwozoita vari kuita magasi. Ndiri kutokupai mamwe mabusiness ideas amunogona kuita masvika kunoku. Right? Magasi arume ane mari, handisi kuda kunyeperai. Unogona kutanga business regasi. Ndichaita video yemagasi muone kuti zvinoshanda sei, zvinofamba sei kune vanenge vachiita maproject egasi. Gasi riri kubhadhara muno muZimbabwe because vanhu havachaita zvokutsvaga huni, vanhu vangoshandisa chigasi. Kungava kuvesa moto vakushandisa gasi, kubikisa negasi, mafiriji emagasi avako, mastovhu. Saka you find out kuti everyone atova negas atova kutoshandisa gasi. Ungava achida kushandisa firiji, achida kushandisa pakubikisa. So gasi riri kubhadhara. Gasi riri kutobhadhara zvokudaro. Ndichaita video regasi mozozvionera mega chikudza kuti imari, zvinofamba sei. So vanhu vari kurarama, vamwe vari kuraramawo, vamwewo zviri kutobhamba. So kana wafunga kuuya kuno guys, maproject andataura aya anogona kubhadhara, anogona kusakubhadhara. So uya uchiziva situation muno muZimbabwe. Ini nditori muZimbabwe izvezvi. Ndiri kutokuudzai zvazviri kuitika kuti vanhu vari kurarama sei. Maproject akawanda, mamwe acho handina kutokwanisa kumataura because akawandisa. Zvinodhipenda nenzvimbo yaunenge uri. Ini ndataura muno masvingo. Muno masvingo ndataura handiri kuona ari kuita nchi, ari kuita vanhu nemari now. So guys, ndichauya nemamwe maproject anenge ndaona ndichikuudzai kuti vanhu vari kuita mari so, vanhu vari kuita mari so. So thank you guys, thank you for support. I love you guys.